Ravi adamasi zuku. Magakayo. Mango feke. Yawia. Yes, Askan. Ndauya naro banga mpangai. Ko. Maski ndo inotengesa. Oh, amusi kuziya zvatekeshera kwese kuti vanhu munofanira kugara makapfeka mamaski. Vanhu vanga ndinzwe ndakavhara muromo kudaro. Anotenga ndiani nekuti munhu wese ari kutotyawo kutosadzwa chirwere nemi. COVID yangotekeshera kwese iri kungotaurwa iyoyo mimi muri kundotsata musati manzwa nezvayo. Saka ndine COVID. Muri kuzvidziirira. Modziirirawo nevamunotengesera. Ndosaka musina kutengerwa kwese kwamabvoko. Ndisha rakazarana nasi. Imi nditi refresh mazvinzwa. Kana musingadi kunditengera regedzai. Azvitadzise basa rangu kufamba izvi. Mazvinzwa. Watengwa nani ndisina mask yekuita sei? Mask ndio yakutengesa. Makuda kundipa ma regulations enyi mimi munyika muno yekuti inini ndipfeke mask ndichitadza kunzwikwa nema clients angu. Zvinonzwika inga tiri kutaura tese wana musingunzwa zvandiri kutaura. Ima musingunzwa zvandiri kutaura. Aiwa asi ndakapfeka kamask. Inda mida undi challenge. Get away man. Asi muchazi. Musingadi kunditengera regedza handitadze kutengerwa nenzira yekuti hema akupa ma regulations enyi mimi. Zviri kuitirwa ini muri kuzvichengetedza mochengetedzwa nevamuri kutengesera. Inzwa kana munhu aine chikweretu chako. Iwe wachishanda kudai zvatiri kuita izvi. Unotoshanda uchito. Bata. Uchikweretesa uchibhadharwa mai papa ngavakupe mari yako. Saka iwo zvinotoita vanapa ngatiende tese. Ndoamonyai. Ndienda kubvunza chikwerete changu. Chaizvo. Kozi ndagaini hatondipi. No, usarga uchipfire marara pasi panhingewo. Aiwa usapfira ba. Hana basa. Ndosaka ndine mutsairo. Handiti ndikatsaira ndo zvinogezwa. Kushaka kuda ngodya. Mas maikudzi ra? Kumaikudzi chiinei? Maikudzi? Usaswedere. Maikudzi? Kuchii chingadena? Maikudzi mukomadeko. Saka toita sei? Matinisa vabati saka toita sei? Ngatiita zveambulance ndo inotoita pano. Tanguona radona pauri kutadza kunyatsofa. Kukosora futi. Atiti zveambulance. Fonera ambulance. Notingaita sei?